Maponisiwe. Right. Pamela, Precious. Kingirai. Adzokera kumba iye yutanzi naona dondo ende kunozadzisane panze mozouya uya apa atanga kuhedhana nemuna gwara mwabata handizivi agara mabhadzo edu iwe ndiwani inini ndini mukomana mukuru wamaya zita rako ndinonzi Topinius Makoti. Saka rako haripo ndindakazomangara wacho ndosaka ndikuti rako haripo ka ana makoni family saka chitipewo mari dzerari chitipewo tende inini ndoda kukumbira kudai inini ndinotodzibetsera chero kupenga kubva 24 saka nditorina ndakasiyeni ndatokumbira kupira chitipewo $20 mari yedaka uyaimi madedzora pabira imi mulele pamusoro chiita $20 chipira pamusoro notenderwa nditaure pamusoro inini ndini mai wabara mukomana paakauya kumangara sondera pere papasina 2 days tabva kuiga hanzvadzi yake yatidzana vaibvauya kumangara saka inini ndakagara mwedzi wese ndiri muchipatara nehanzvadzi yacho faini ana kana sei handina kana mari inonzi mari vakatondinetsawo vachiuya kunomanga inini mambo wangu ndakaenda kuSouth Africa 24 baba wangu mafira wakaita wakatera mai wangu varongedza kuenda mushapa wako akatina ndichati nezvako baba wangu achibva wasimuka pamba first day wakasimuka natete vari 2 achibva watera mari vachibva vanodzoka vasina mari asi tete wakati wazukuru ndati kutauriri mushapa mai handisi kudii handisi kudzokera sekuru vari kwati ndikuzwa uda kumwa chiro baba wangu achibva waenda wati kupera 3 days achibva watera iwo wawega manja vatanda kuenda ndegana kutera mai wenyu wananga ngati andiitese baba zvanzi achigoni kundipambe nemo ndikaendende ndega vachibva waenda wega kumusha kwamai wangu waenda sudden death wachingosvika ikoko kuma8 takatofonerwa foni yekuti anzi baba wenyu wafa wamunwakwaisi namama saka ino pandakaenda kuSouth Africa ndichidzoka kubva kuSouth Africa ndakarara nehope chete tomatarisa pandakasiya pakati papfumo nedenga mukicheni topandaona pasina tomandabvunza mai wangu ndikati nai mama pfumo nedemo zvandakasiya zviri papa zviri kupi zvatakazvirasa zvakanzi zvakashata ndipandawabvunza kuti mubvunzi ndikati baba wakati ununu vachinorasa vachiti zvakashata ndokumbirawo kuvaona nditaure nani nawo abaya ndopandakanda kutambira kunzi benzi rikupenga ende zveshuwa kuti nyaya yenyu kuti mwene mwanachiremba kunodiwa mari kuti ndiwe ngoti chii chikunetsa mumusha menyu musikana wacho iye arikutodzi akafushirwa iye akafushirwa nakaenda kuhamiro makuseni kwacho wakaona pakashandwa paguwa but hapana isheni yakatoka wakangosiya zvakangodaro nanhasi nyaya yenyu haiperi pana mambo inoda kuti iende kuseri kwechunhu kuti mubatsirwe munoita sei mozouya rinhi muine mari yekuti muende kuseri kwechunhu mambo tokubvunzwa kutakura achikumbirawo hangu pane zvipfuyo zvakasiyiwa neakafa hamukwanisiwo kuti batsiriwo riri pane nezvipfuyo zviripo ozi tatambura 12 years man izvo zvirikutaura pane mombe panodiwa mombe yachiremba nemombe yamambo kuti chiremba iri mundomutenga asinouya kuzoita basa ini murishinyi muranga ndivona amaya kushereka kwakaita baba ndakandibvetsera kucheka 24
vakasevanyora tsamba vatomangosiku tatine mudiki waanetsanaenda vakati wanangu kana ndisina kudzoka munoseta tsamba mubhachi mangu ndombe ndaita se andaisiya vakateera pana gogo tete vakati handikwanise kukuperekera ndinoberekaramba kuvaperekera baba vakaenda manheru ndopatakanzoti baba wenyu mwachi mutungu wakauya tsamba yakanyorwa ikanzi vana vangu kunyanya vana vangu vadiki tisimakoni vachiri vadiki handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu pano mukadzi wangu achachengeta vana vangu varoorwa vasina kuroorwa varoora vasina kuroora achachengeta vana vangu kusvikira vana vangu vese vaita se vakura kana paina azofa kana paina asina achachengeta vana vangu kusvika vakura handidi kuona munhu anodzinga vana vangu nekuti hama dzavo dzadzati dzakuda mombe ngoro nezvangu akatenga bhozi vangu abva kuri mafoti vangoramba kunetsa vainetsana everyday tata tikurei pataitoona kuti upenyu hwatikurarama hausiwo baba namama vakunetsana savanhu vakura vachembera terera panze tichidzoka kumba kwayedza titoziva kuti baba vakati yowe vakubva kugomo magombe sitatosuma tone kutisa tsamba yakanzi handidi kuona munhu anodzinga mukadzi wangu asi pari zvinhu atiwane mhosva yekuti mama vakarongedza havasisiripo pamwe nekuda kwekushungurudzwa kuti kana vari kutya kutemwa tokutema nevana saka kuti kozonzwii hamuwati mhepo iripo here pamusha ndo yari kuti ngatigadzire mhepo iripo pamusha ndozvaari kuti hanzi pane zvipfuyo zvokuti zviseenzeswa kuti pagadzire zvipfuyo mambo vangu ini nyangu handi vamwe vese vakomana zvipfuyo zvakasiwa mai saka handiziva kuti pane anokwanisa here kuti tinotora mombe nekuti mangwana tikaitora mombe imhosva kuti tine nyaya tudze kuri pamai mombe dzavo ndedzavo mama dzavakasiya wakanyora zvese ngowano mubhedha nemombe dzakasiya zviri raiti hazvo ngatigare takadaro aiwa totsvaga rinotsvaga takabva kushaikirwa ndosaka tisina mari kana tatsvaga zvinhu zvaita tinodzoka anoziva zvika zvakaiswa naiye here kana zvazvakavasvika zvakarerwa kuti ambotumuseo zvezvavake akusvika achibvunza zvunzi zvavo zvababa zvine zvakarererwa kuti uye ari mwana kushungurudzika nepfumo nezvanenge zvakapirwa pamusha kana handiti baba wakatsakati pana baba vanosiyiwa koita mwana mukomana mukuru anenge aripo saka tsvimbo idzi dzinosiyirwa vasikana namai kana tsvimbo dzine dzidzamo dzemwana mukomana kana baba wasiyiwa pavo ndo zvandida kubvunza kuti dzinoenda kuna mai nevasikana here kana kuti tsvimbo dzine dzidzi dzamwana mukomana nababa wasiyiwa chiona aisafanira kubvunza zvababa namai nekuva zviita zvakanaka zvese nezvamai baba washaya akapiwa here ndozvarikubvunza kuti hasi kuziva kuti dzakaendepi odzi baba wakafushiwa dzikasiyiwa dziri chi mudenga saka ndichibva kusouth africa handizivi kuti chii chakandiita ndakarara neupemambo wangu ndichimuka kuseni kwacho ndakatarisa pandakasiya pakati kwati tsvimbo bhozi mufuyo akafushiwa dzichisiyiwa dziri chi dzirimo mukicheni mudenga pfumu yodero pfumo rakabayirwa chi mumbariro demo rakaturikwa muhombe kona ndibva ndatotarisa padenga paibva zvazviri ndarara nehope ndabva kusouth africa iva ndabvunza ndikati nai mama tsvimbo pfumu nedemo zvazviri pabva zvakaenda kupi
Andauziva kuti chii chachakandibata ipapo asi ndakakwanisa kubvunza bvunzo iwo vaibva vanipindura kuti takazvirasa zvakanzi zvazvakashata. Ndobva ndabvunzawo ndikati baba wakaturumura vachiti ngadziraswe tsvimbo dzakashata baba wapi nditauriwo nawo vandiudzewo kuti wakadziraswa vachiti dzakashata pano. Masoro changa ndauriomeo matara kuti akomana rwavo zvinobva zvapedzisumunzwisisa panyaya kuti ane nyaya chaiyo yekuti vanamai nahanzvadzika vangade kuvaramba zvona yari kutaura kuti svingo kana dzinge dzasiyiwa zvaari kutaura kuti baba nemwanakomana ndo vanofanira vasamechi saka kubvunza kwangaita mukomana haana kukanganisa mwane rangu wamini haana kukanganisa because svingo dzine dzidzemuzva hadzibatwi nevakadzi dai kubvunza kwacho semaonero angu aridaiti kuti zvinhu zvifambire zvigadzirisa ndikuona kuti kumboona nekunzwa kwapa kutaura kwamuketa nyaya itoripo but sekutaura kwenge atoita kuti kune zvipfuyo zviri mumaoko amai ndandikumbira kuti titotaure namai kuti patotorwe zvipfuyo nyaya igadzirike nekuti itoripo nyaya pamusoro nzvimbo dzaari kutaura mwana nzvimbo dzaari kutaura baba wakafa wakamwa mushonga handiti imi madzichemuziva kuti munhu amwa mushonga hakuna chinhu chinoitwa sei chinosara chinobhoirwa iye mubvunzo yoti akapuhwa juzi nababa wake kana iye zvinhu zvese zvakadza zviende kumvura saka kwakasara demo nepfumo pfumo iri ranga riwa musekuru wechirudzwaidzo wabhara ndikuudza zvemukutaura ndikunzwisisa kufa kwakaita baba wake waita zvekubhima handiti wachiita zvekubhima baba wake ndobva wakanga wakumbira wamwe sekuru waita kuzonga kweduko wakumbira pfumo wabva wapuhwa pfumo iro baba wari wapenyuka towati dzokesai pfumo hawana kuda uridii saka pfumo ranga risiri rababa ranga toriwo romwe murume saka risinawo kuda kuti riende kumadhaka kwakaenda zvinhu zvimwe obva tazoita inopinda postori bvataita chechi pamba ine handi ndakanoturura demo iro nepfumo iro munina anoteedzana naye ndiye akanoturura ini ndandine uyu musikana anga ainibva kuitwa operation aine 2 days dzekuitwa operation saka ndakanditoriimba saka iye ndiye akauya achizonditaura kuti mai zvanzi pfumo rirumba mune demo hazvina kumira mushe zvofanira kuenda kumadhaka kwakaenda zvimwe zvacho ndokwa zvakanoiswa ikoko kumadhaka zvakatonoiswa naiye munin'ina wake handini ndakabata handina kubata ndakazototaurirwawo ndandine mwana anga abva kuitwa operation aine mwana wake mucheche saka uyu nyaya yakatanga pane mwana ndoda kutaura iteererei madzichidi ichitaura nyaya yakatanga pane mwana ndikutokutaurirai teererai munyatsonzwe nyaya yakatanga pane mwana uyu achiuya anogara kuBeatrice ndokwaanogara nemukadzi wake achiuya akauya achiti hanzvadzi yake iyi uyu anogara kuSouth Africa uyu hanzvadzi yake iyi ndeyakati tora bhuku nebepa nepenzura ndine zvendoda unotaura kwamukwekwe murunzwa zvinotaura torai bhuku nebepa pane zvendoda unotaura kwamukwekwe uyu achibva ati handi kumusha kunobva mai waabara mwana wangu ine handi murunzwa uyu ndokubva ati mai zviri kutaurwa nasekuru izvi handi kuti wari kushuta here kana kuti pane zvawari kuita ndikati mhenoteererai ina ndisingabvumirwi kupinda panyaya iyoyo murunzwa ndiye wapedza izvozvo akabva azobva achibva tora hanzvadzi yake nemukwasha ari kwadzako mukwasha vachibvoenda ine hana kuenda vaenda kwamukwekwe uye ari kuti nduda dzinza rangu murunzwa zvendikutaura uye ari kuti nduda dzinza rangu vabva vanoenda kwamukwekwe kunotaura kwamukwekwe wasvika kwamukwekwe kobva vatorana nevanhu vekwamukwekwe anasekuru kwamukwekwe kuenda kwamandibaya kuna mbuya wake uyu ndopakasvika unotaura pana mbuya wako kuti iwewe taura kwawakanditora murunzwa nyaya yazondopinduka yakuya hano kwandiri asi nyaya yanga itori nyaya indaitoti ndo nyaya yauya nayo kunoti isusu tiri kutsvaga dzinza rangu redu tibatsire anoziva kuti haazivi dzinza rake vamwana mwana wangu inini dzinza rababa wake haariziviba baba wake mai wambuya wako wakarorwa ine nhumbu yawo kwamushaya nembeu nyati obva warorwa ine nhumbu yawo wanekwamukwe kwakati kana mazvara mwana mutipe saka tezvara wangu wakaramba kuendesa mwana baba wake wekwamukwekwe kwanasekuru uyu ka haazwe kwamakoni saka ndopatangira nyaya iyoyo kuti izouye yakunditi inini ndakauraya baba ndazonge ndamuroi ndazonge ndachichi asi zvisiri izvozvoba
Wana wakatanga waina mbuya wavo. Vachitautedzana nambuya. Mwana wangu ina namba 3. Atofa wacho atera ndiye mukuru musikana. Yakatanga iriyo nyaya yazonopinduka yakuneni murume awa azokwa makoni azokwa kutoka muzukuru pamukwe mai wake wazvara iye ndo muzukuru wepamukwe ndokwabva mai wavo. Murume atonzwa zvandikuta ngati amwene wangu inini ndokwamakari mai asi kumusha kwawarerwa ndekwamukwe kwabva mai wavo. Murume washota saka uyu ndo paakatanga zvese izvozvi baba wakauya iri nhungu wakaroora wamushaya nembe wakaroora iri nhungu ine 6 months wakanzi ndokwamukwe muzukuru ndewei kana mazvara mwana arumurwa tipei ani murunzwa awa kwamushaya nembe bvaramba nemwana bvatoresa chitupa bwadini zvese wondobva yauya waimbadzokera kuti kwamukwe ndoti mwana anyabvujoina chirexura rwemutoresanzireni rakuda kundidini kundiurayisa kwangu kwakati uri ikoko takakuti tipe mwana wedu ukarambanani naye ndopakatangira mwana kuzouya akakusungisa inini zvese asi zvatangira akuda dzidza rani rake urunzwa ndakasvika pakubvisa hembe ndikafamba rokesheni rwese ndisina kupfeka. Handizivi kuti mai vangu vane kwawakamboendawo here vachinobvunzawo kuti mwana wangu chii chaita kuti abvise hembe kufamba asina kupfeka. Ini hatoziva kuti chii chatirwa ndiri. Hatoziva kuti ndatonongedza kunzi benzi riri kudii riri kupfeka pataimu yacho ndikutaura. Saka paneyo asi manje hapana mari yekuti mubatsirike. Nyaya iripo yakasimba yakasimba saka vanhu kuti mubatsirike manje hapana mabatsirike amunoita nekuti hapana mari. Ndombokumbira kubvunza mari kana zvipfuyo zvichinzi zvakasiyiwa nababa handizvo hazvisi zvababa namai nemhuri here varipo mai ava ndezvamai mazuva anaya zvinhu zvinosiyiwa pamba zviine murume nemukadzi zvinonzi ngezvemukadzi kana asara mhiko wazofa zvozonzi ngezvewana. Saka handikumbirawo kuti tiwakumbiriwo kuti timbobatawo pfuma wambotipawo pfuma yavo iyoyo tomboishandisa kana kuri kunzi tashanda todzosera pfuma yavo panzvimbo. Iyo ugare ndachida kubatsira namai yangu senyoka yekubereka yekurwadziwa nezvirikuitika mukati memusha yenyu zvamukuona zvirikuitika zvingakupai kuramba makatsungirira kusvinga nemombe mudanga mombe iri nani iri kukunda vana kuti munzwe mwoyo nyoka yenyu yekubereka ichitaura kuti regai zvanditori nepapa ndine pekutanga napo kuti ndione kuti chatambudza mukati memhuri yangu chii nekuti ndezvenyu zvechokwadi asi nyoka yekubereka inofanira kukurwadzai kuti zvirikuitika nevana vamwe vakutorwadzira nekuti havatorina pekutanga napo imi munetore nerombo rakanaka nekuti baba wacho iwo wakasiya wanga vari baba wake hamusi kuburitsira baba wavo mutorwa baba murume penyu nemi imi ndimi yakutakura mimba ndimi yakurwadziwa ndimi kuona izvo zvese zvamakaziva kuti akukumura hembe achifamba achipenga makanzwa sei daipobva dai maigona kutsunurwawo mwoyo wenyoka yakubereka mukataramisa dambudziko zihombe raonekwa nemunhu wese ane zidambudziko pakati pemusha wenyu kana tsamba yakasiyana kuchengeta vana kuchena kwacho ndekupi ini uda kufunga kuti tsamba ikai haina kunge yakanyorwa nababa ake ndakuda kufungira mai baba pane kuwe wakanyora kana kuti munhu nyora kuti gozoti zviro zvake zvarongwa nababa wake avo sara mama akanyorwa tsamba baba vanga vane mwedzi waenda tisisina mari takasara kunyora grade 7 airediwa towanamba dzavo baba vaifamba everyday tera mukana mama wachiti handichadzoki nekuti baba vangu ane problem yekuti wakabva kubhawa esvikovhara dho nyange saka richipata dho raibharwa tese tiri memomo aigona kuti isaijamba nepahwindo handine mwana wasisi wangu andizera neuyu aimukanda aisvika kunomira nepahwindo kuti saka ichikwata
imese kudai panze ndakuda kufa singafana mukadzi wako ndomurume waitaura tsamba yakanyorwa mama wangu wasisiripo kurwara kwakaita mukoma ndanga ndisipo kuti unamwangani mama wakatengesa mombe 200 years atina kutanga kuya pano atafamba Pamusoro imama. kuti tive pano kuti izosvike pano tafamba 208 Kupamba kwamaita chikonzero chii kunetsa musha medu. chikonzero chakanga chiri kunetsa musha medu isu tiri kurarama nzira dzemberi ndomatiri kurarama zvekuti mukoma wazongodzoka wachiti mama wakauraya baba asi nyaya yakatanga yekuti vakanonetsana nagogo kuti ndakuda kuenda kudzinza rangu anasi gogo avatibudisa chokwadi vanongoti zvataurwa nguva yobva kuti horit muri wepakati asi kuti vanyatsotitaura kuti muri wepakati hawadi baba kufa kwakaita wakafa kutaura kuti inini mudzinza mamuri vana vangu handiri kuona muchipira mwana mbuya garai pano nekuti kwana gogo hakusikumba kwenu ende hamuna hama dzenyu dzichazokutsvakai asi dzinza redaturiziva kwese kwatiri kufamba kungotaura kuti chinetsa chiri kutambudza inyaya yekuti maakudiwa kudzinza ndinoona sekutoti mufi baba wavo wakatotaura kuti mai avasakanganiswe vakataura kuti vanofanirwa kurera mhuri yavo hando zvakataurwa nababa wenyu kurera kwacho kuri kutotaurwa ndiko kuri kutosanganisirwa nekuti mutore mombe mugadzirise nyaya dziri pachena dziripo idzi pamusoro mombe ndakatora mombe ndikabudisa mudaro mombe idzi matengera andakadziva ndandine muzukuru wangu wepachirungu aitanga kuti ndingo mombe ndakatengeserwa naamweni wangu iine 3 months baba mudini wangu achida kunyora form 2 pabhuku ndakatengeserwa naamweni wangu iye murume wangu ataronzi ndikutengesa kamhuku kemombe mwana wangu ada kunyora akati ine handizvidini handizvikwanisi iyi ndo pandakataura nemuzukuru wangu bhendiroti doirangu randakakupa handisati raita here amweni wangu ati wada $30 ndakatenga mombe iri mhuru yakadai mhuru ine 3 months mombe kutenga ini murume wangu ati anamai asi inini ndandisina hangu basa nazvo ndakatoburitsa dzasara mbiri ndakatobudisa mombe kaitengesa 2.8 tichienda nemwana wekufamba naye handiti munozvo ndikatengesa nebudzi dzangu dzemasungiro kunzwa kurwadziwa ndinabvisa mwana uyu asi zviri kuramba kudini Okay, tinokarambe tichitendereka asi hapana izvozvi hapana mari ende hapana ichiremba anoda kuita basa mahara asina kudii ndetikaubvudza mai avo wakuti mwana ndiwakudai mati wakatoita zamu remwana wakazivei wanda kusvika kau wakatoita zamu mai avo murume wavo baba wanawo ava imhuri imwe chete asi baba wavo ingatatoeka anotokufuwa izvoretu but baba wechi zvatandati panyatoswa kubvunza zuva kuti vanhu vazhinji vanga vakarasika vachibvunza mubvunzo neratora kuti vanhu vazhinji vakarasika baba wavo ndiwo yavo wauya iri mubandiripo baba wavo ndiye vasingazikanwa rudzi rwavo saka ndo zvanzi zviri kunetsa kuti zvirunzaiwa musha mamurugara hamusi musha menyu wekwenyu vachakutsvagai uye kauchaziwa nechi wekwenyu saka ndo pane nyaya ipapo but hazvikwanisiki kuitika pasina mari nekuti panoda vanachiremba pamusoro ekuchanga maybe pamwe pangada kuzikanwa ngepekuti vamwene vavo vachipoerera kuti hama dzeana amwene vamwe vakaitika idea kwakafana mbuya anoziva vachiripo wachiripo mbuya netsamba yacho yakasiya yanyorwa nemufi ndiwo wanayo iri kumba kwavo ndo kwakaenda uyu uyu akatonotora havasikuda kumbotaura kwahwasitaura kuti muri wenyu iyeyo akatonzodiurayo ndezvematare kuseri zvinhu ndokunozo
Matsanura. Takambotengesa mombe pana vanodzisekuru mangoendo asi makamba takaenda kutakatanga kuenda kufirst term tiri tega tisina mai because mai vangu vasi kucheuka zvandaivataura because ndakabva kupitisi ndichirasika ndikada kutsikwa nemotika ndikazobatsirwa mutauridzwa kuendeswa kutatidzwa rojeku ndobva mukwasha akatitsanga kutambudzika kwamukuita kuna sekuru n'anga vari kuti magamba tatiita mboti tamboenda ndantoneka mari kandandinako ndikati handei mukwasha wangu tobva taenda kumagamba kuna sekuru mangwenda tasvika iko kuna sekuru mangwenda wakaita zvawakatiita wachiita zvawakatiita takadzokera kumba tadzokera kumba takanotorana namai handei kuti pasekuru mai wakabvuma wana kuramba takaenda nawo kuti pasekuru mangwenda tichisvika pasekuru mangwenda tisati tapinda padhoo pasekuru mangwenda mai vanga vakanongedzerwa kuti muda kurereko mukomana uyu ane mhosva yeinemi munomurayire chii chamunomutambudzira mukumutambudzira zvapera izvozvo tibva taoneswa girazi kune girazi mambo wangu girazi tichiriona inini ndakaona baba vangu vachirohwa danda repakati pemusora mupini wehaji wepo kugirazi kwasekuru mangwende kumakara ndibva ndaridza mhere mugirazi imo ndakatoridza mhere ndikatochema mai vangu vaibva vatotanga kutaura vakati takamuponda inini namushongorokwa narenati imomo mugirazi mambo wangu yakaoma badinao sikubatsirei hapana mari sikubatsirei hapana mari inyaya yakaoma ndofunga ndopakazinzina baba anayo ati muchazotsvaga kwakabva baba wani wenu saka zvakuitika manje nyaya yakushupa ngoma saka ndoiri kumuhauna nokuti dai amai waine tsitsi waifanira kuti vanotobvisa mwiri hwani womogadzirisa nyaya iyi nekuti iyi nyaya ichawanetsa nekuti izvozvi anofamba netsoko zvese zviri pake kutaura kwaari kuita uku ari kutoda kuti dai zvinhu zvishatiagadzirira Wazi muri yacho kuzopa kwa petrol pane mukuru musikana uyu atori nemurume wake ari panapa uyu handikunzwisisa kuti achiri kumurume here kana nemukuru wacho pfuma dzacho baba wakasiiva pfuma dzacho wakwasha waiti wakauya ndiri izwai mambo wangu wakwasha waiti wakauya tiripo isu wakomana mai waiti ndipei zvangu chete inini isu hatina kana sendi ratakapiwa nawakwasha vaiti ndipei zvangu inini chete mbudzi dzavataura idzodzo vaiti kuti mukwasha wauya nemari akati ndoda kupawa wana tsano chi 200 ndopawa inini mai chi 200 vaiti kuti musawa ipaini ndida kutangura nyaya iyi ingatenderere asi nyaya iyi nemaonero aindiri kuiita ikasikirwe chikonzero ine rufo mukati ndabva panyaya yerufo andiriga nyaya yemari mukomana enda kutsvaga mari mai ipaiwana vanhu ng'ombe mutengesi waipadarama mumakore nyaya yenyu igopera kana mukati mombe munopa mombe imwe chete ndoti chiremba akubatsirei mari yacho yobva pamombe yobva pamombe ipapo tandiri kutsanangura mbanya yenyu murikuita zvekutamba yenyu asi kana takatarisa chaizvaizvo isu tinombodzi tongo idzi pamaakusvika maende mune chiwini chisina basa wana wenyu kuti wasvike kuudzai mudare munomu warwadziwa musadaro ini kana mapenzi ndorapa but apa maakukanganisa ndapedza mukutangamira ngawaone zvekuita pamusoro murunditi inini ndine utsinye handiti manditi ndine utsinye inini ndakatengesa mombe ndikatengesa mbudzi dzangu utsinye wana wandakwachengeta baba wakabva 2012 hapana mwana aishanda hapana kuchengeta kwemuri kuita naloti muri kurambira muromo izvozvi muri kutotaura muri muno kudai izvozvi iyeyu kuti musikana mukuru aende akauya akaita zvaakaita pamba akati panapa akasikuru arika
ndinoda kuona musisiri pano murunzwa iyeyu musisiri pano saka ini ndakagara paipa neni izvo zvanogomba handinogomba bai ndinopagara sei ndinoda kutemwa kuti muchatoitirwa zvakapfuura ipapo zvisina kugadzirika mai tichatoita zvikuru kana ivo vanamuinawo vasikana vese vachati mwanda kwamuri wodzoka wotarisa kadini dai machotoisa pfungwa pamwe chete izvo kutoti mukurinongedza zvichitopera muchitogadzira nekuti muchazototi kana kutemwa muchatemwa nevana ivavo vakatemwa ndovatore ndoshanda dzimwe ngavatore mombe dzacho ini mawakwangwa wana wandakawararamisa ndine murume ndichiita ngatirikadzi nhasi zvinezvi wakuru wakunzwa nababa kwakundinongedza inoti muroi inini imi kana vanhu ndibatsirei uyu mwana wandakabara wandakachengeta nemaoko angu enisauchikoro ini anodzidza asi wanangu wandakadzisa kusvika kumasekondari ndichitambudzika kurima muriyo hapana asingandizivi kwamutari nepi chirima muriyo kuchandira wanangu asi nhasi zvinezvi ondisipedza ndiri pano kana umbotya kuti hanjodzi yafa nhasi pane 2 days wakuya unonimangara inoti ndiri muroi indikatoti funga kuti vari kutora zvekutsvaga zvedzidza ravo handina kuziva kuti uriyo nemangara izvozvo dai vari kunzi vatsvaga zvedzidza ravo dai vabatsira saka zvokunditi ndiri muroi novabatsira nei handitobatsiri handitobatsiri ndovatotore matemo atoti mteme nditofa magama makati kukasekura mangwende magirazi wane grazi hapana kubatsira kwatingakuite unzwa nyaya nekuti anobatsira tichiremba munozwa munhu wakumbirire kuna chiremba kuti mambo ambonzwawo nyaya haana kubhadharwa chinhu unozwa kuti chiremba anoda kuti apinde nawo mumatare kuti aone kuti chiini chingabatsire kana arapa hapana zvimaichitangai